Mhuri yeZimbabwe mamuka sei kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Tinoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chaatipa mukati mezuva ranhasi. Tichidai kusangana uri musi weFriday 17 October 2025. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakwanirei nyasha. Nhasi ndozuva riya ratanga takamirira, zuva resignal, zuva rekuti tisangane tipedze dambudziko redu. Mangwanani anhasi tichaverenga shoko redu richibva kubhuku yaExodus chapter 14 verse 13 kusvika verse 17. Musoro weshoko uripo unoti zuva guru rokubuda muIjipita. Verse 13 inoti Moses akapindura vanhu akati, musatya, mirai nesimba uye muchaona kusunungura kwaJehovha kwaachakuitirai nhasi. VaIjipita vamunoona nhasi hamuchazovaonizve. Verse 14 inoti Jehovha achakurwirai imi, ingonyararai bedzi. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, seiko uchidanidzira kwandiri? Taurira vaIsraeri kuti vapfuurire mberi. Simudza tsvimbo yako ugotambanudza ruoko rwako pamusoro pegungwa kuti mvura iparadzane kuitira kuti vaIsraeri vapinde mugungwa. Ndapa vhu rakaoma. Ndichaomesa mwoyo yavaIjipita zvokuti vachapinda vachivatevera, uye ndichawana kukudzwa kubudikidza naFarao nehondo yake yose nengoro dzake uye navatasvi vake vemabhiza. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakwanirei nyasha. Mangwanani anhasi izuva ranga zvese zvaiitwa naMozisi anopiwa the final instruction yokuti vachibuda muIjipita, vana vevaIsraeri vanotanga kufamba vakubuda, nokuti finally pane matango azofa. Saka pavanotanga kubuda kudaro, Mozisi ndiye ari pamberi, asi pamberi pake pane shongwe, presence yaMwari iri kuratidza umwari iri pamberi pavo. Pavari kufamba zvishoma nezvishoma vachifamba, zvishoma nezvishoma vachifamba. Mozisi ari pamberi, but pamberi pake chaari kuteera, ari kutevera shongwe. Nyaya yandinoda kuti muone, pane mashoko ataurwapo. Jehovha anoashuwa Mozisi kuti imi ingonyararai bedzi, ingoteverai, ingotangai kufamba. Zvekuti muri kuona zvinotyisa zvakaita sei hazvina basa, hazvina kana nebasa rese. Mwari anovimbisa vana vevaIsraeri kuti vachaona simba raMwari. Mwari anoudza Mozisi kuti taurira vaIsraeri kuti vapfuurire mberi. Ende anotiye vaIsraeri vamunoona, vaIjipita vamunoona ava, hamuchazofizve makazovaonazve mukati meupenyu hwenyu. Nokuti ivo vaifungidzira kuti vanhu vari impossible, untouchable, vasingabatiki. Mazuva ese pavaiona Mozisi
achiuya kuna Farao achikumbira zvanzi naJehovha, siya vana vangu vaende. But ivo vaishora Mozisi, nokuti Mozisi wanga ari munhu waikakapa, wanga ari munhu wanga asingafananidzwi nemhuri yokwaFarao nokuda kwechimiro chake. That's why maitoona wakapedzisira watsvakirwa mukoma wake Aaron waimutaurira kuitira kuti zvinhu zvake pamwe kuda zvirege kushorekawo. But Mwari haatarisi zvese izvozvo. Kana nguva chinhu chinokwanisa zvinhu ndochechipiri chandinoda kuti mbati pano, inyaya yenguva yaMwari. Mhuri yeZimbabwe, ndauya kwamuri nemashoko aya. Musoro weshoko unoti iro zuva guru rokubuda muIjipita. Nhasi 17 October 2025 izuva guru kuvana veZimbabwe rokubuda munyika yeIjipita, nyika yeuranda, nyika yecorruption, nyika inotyorwa bumbiro remutemo, nyika yekuluta, nyika yemhuri imwe chete, family dynasty, nyika ine state capture. Nhasi 17 October Friday 2025 izuva guru kwatiri sevana veZimbabwe, zuva rekuti vanhu vabude mukati meuranda. Nyaya yandoda kuti muone pano ndekudai: panoyambuka vamwe, uyewo yambukawo nevamwe. Usasaririra isu tiri pati yechakati, isu hatina kwatinoenda, isu zvabva zvadai, isusu nokuti takabirwa maelekisheni edu, ndanokuti tiri pati yetakati, ndanokuti zvinhu izvozvo hazvisi kuitwa nanhingi mukuru wedu. Kusaririra pari kuyambuka vamwe, pari kubuda vamwe muIjipita. Simuka nevamwe, simuka nevamwe, simuka nevamwe, simuka nevamwe, ubude. Ndanokuti nhasi izuva rekubuda muuranda. 17 October Friday 2025 izuva rekubuda muutapwa, izuva rekubuda mucorruption, izuva rekubuda mustate capture, izuva rekubuda mukushaya mabasa. Mozisi wedu vageza vari mberi kwedu vachitungamirirwa nemweya waMwari. Pane vanotaura vageza vacho vanogara kuSouth Africa. Muchavaona kuti vanogara kuSouth Africa. Remember, Mozisi paanoita zvese izvi aiti zvinhu zvacho ari ega. Machinda ake aripo vaanofambisa nawo basa. They are already there on the ground. Vana comrade Saruwaka, vana comrade Katsaya, vana comrade Chagwiza, vana comrade Traore, vana comrade Mudzingwa, vana comrade Ningi Mudiwa, vana comrade Mapengo. Machinda aMozisi aanofambisa nawo basa, they are there on the ground. Vane mazuva vachigadzirira vana vevaIsraeri kuti vabude munyika yeuranda, vabude munyika. Vana comrade, vana General Stole vabude munyika yeuranda. So it is time kutakura mabhegi ako munhu
takatoenda takatonanga kunyika yeCanaan, nyika ine uchi nemukaka. So today we have started our journey. Ende Mwari vativimbisa vakati, vaIjipita vamunoona, vana Chivhayo vamunoona, vana Tagwirei vamunoona, vana Scott Sakupwanya vamunoona, vana ED vamunoona, mambo Farao vamunoona, nemhuri yake yese yamunoona, hamuchazofizve makazovaona. So Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha. Kuba kwese kwamunoona, kuluta kwese kwamunoona, kustate capture yese yamunoona, hamuchazofizve makazoionazve. Mwari vavimbisa mukati meshoko ravo. Exodus chapter 14 kubva pavhesi 13 kusvika pavhesi 17. So kutaura kuno kwatiri kuita, tatotanga rwendo. Machinda vanoshanda naMoses nababa Geza vakatotanga kuita mapreparations pakati pesvondo apa kuti tibude mukati meuranda, mukati mestate capture. So Mwari vakomborere shoko ravo mangwanana anhasi. Tichakuudzai kuti tichafamba kusvika papi, kusvika tasvika pagungwa dzvuku. Kana taakunokrosa gungwa dzvuku, tinokuudzai kuti taakukrosa gungwa dzvuku. Regai ndipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai mangwanana anhasi nezita raJesu. Baba, tinokutendai nechipo choupenyu chamatipa mukati mezuva ranhasi. Mwari wangu, tinokutendai kuti nerwendo rwamaakutifambisa rwokubuda mukati menyika yeEgypt, Baba, rwendo runofambwa nevanhu vanotenda. Baba, rwendo runofambwa nevanhu vanoisa imi pamberi penyu. Shongwe yenyu Baba, mangwanana anhasi kusvika tasvika tayambuka gungwa dzvuku. Baba, shongwe yenyu ngaititungamirirei. Ruvepo hwenyu ngautichengetedze. Mweya Mutsvene wenyu ngautichengetedze. Baba, simba renyu riri muzita raJesu ngaritichengetedze. Mutitungamirire, mufambe nesu pese patichafamba. Baba, nezita raJesu takunamatai mangwanana anhasi. Amen. Mhuri yeZimbabwe, semazuva ese, ndini murandarume wenyu anokupai shoko pamachannels edu ese ari muRevolution. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha. Ndini murandarume wenyu Mapango Mapengo. Mwari akuitirei zvakanaka. Patichafamba, tanga kufamba rwendo rwedu, ngatiteererei